vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomanashi. Please post for me. Inini ndiri musikana akaroorwa. Ndakati ndaroorwa kudaro mukoma. Ndakabva ndazongoita mwana wangu mumwe chete. Tete vangu vakabva vazosvika pakundiparadzira imba yangu. Apa inini ndakakura ndichingochengetwawo nababa naamai vangu. Asi mukukura kwangu ivo baba naamai vane nguva dzekuti ndaiti kana ndikaita a very simple mistake vaibva vatanga kundituka. Dzimwe nguva vainge vachitondipa that guidance yekuti handaifanira kuti ndinge ndichizoita satete vangu mukukura kwangu. Ndakabva ndazoramba chikoro apo pandainge ndichiri form 4 nekuda kwemadhiri andainge ndichibata mumaraini mukoma. Ndaita kubura dzimwe nyaya dzekuti dai vabereki vangu vainge vachiziva kuti mwana wavo ndizvo zvaainge achiita. Saamai vangu ne high blood pressure iyo yavaigara vachingocomplaina kuti vanenge vane BP. I know kuti dai vakazviziva at that time vaikwanisa kana kufenda chaiko mukoma. Inini mukoma zvandaiita ndezvekuti muraini varume vevanhu mukoma ndaisambozeza. Inde dzimwe nguva ndini ndaitotanga kutoaproacha murume wemunhu. Sometimes ndaingotanga nekungomukumbira zvinhu zvinenge zvingori simple like nditengerewo drinki, nditengerewo airtime, kusvika iye murume ega azotoona kuti mwana uyu pane zvaari kuda pandiri. Paya paaizondinyenga murume uyu ndaibva ndazotomuudza fair and square kuti inini baba imimi ndakagara ndakuchivai kubva kudhara. Saka mukoma inini ndainge ndine that addiction yekuti kana ndikagara ndasangana nemukomana like mukomana anenge ari wezera rangu hapana kana chandainge ndichimbonzwa. Even now mukoma I am still trying to control myself because kubva zvandakatanga kuitawo bonde kana kuziva kuti chii chinonzi kusangana nemunhurume pabonde mukoma ndakangotanga kungosangana nevamwe baba avo vainge vaine zinhengo ravo rainge rakakurisa. Saka ivo baba vaya kubva zvandakagara ndajairira zinhengo ravo iroro rainge rakakurisa. Even though zvakatanga zvichimbondirwadza but zvakabva zvazotanga kundinakidza kuti paya pandinenge ndichisangana navo pabonde ndinenge ndichinzwa kapain at the same time ndinenge ndichinzwa kamwe kakunakidzwa. Saka ndaizoti kana ndazosangana zvino nevakomana vezera rangu kana kuti vaya vanenge vati yarukei vanenge vasina saizi yenhengo iya yandainge ndakajairira, ndaibva ndanzwa sekunge pasina kana zvandiri kumboita. Handizivi kuti varume vangani mukoma pandainge ndichiri form 3 vandakaburutsa pamusoro pangu. Ende mukoma ndaiva munhu uya aiva nechi I don't care attitude zviya zvekuti kana uri pamusoro pangu ndikangonzwa kuti kanhengo kako kadiki akana kana simba ndaibva ndakuudza kuti sha iwewe ndiwe munhu manje ari kundipedzera nguva yangu, buruka sha ndiende zvangu kumba. Ende mukoma ndaitova nekamwe kakaita kunge kadhimoni zvekuti ndaitofarira kurarwa musango. Ndainzwa kuti kana ndikararwa musango zvinhu zvangu mukoma zvinenge zvichinyatso kundifambira. I felt so good kana ndichiita iya yavanoti outdoor sex. Ende zvinhu izvozvo mukoma hazvisati kana zvabuda mandiri because there are some of my boyfriends avo vandinombopota ndichiti kana ndichidanana navo paya kana mukomana akati tinofanira kuti tinge tichienda kwakati as in maybe anenge achida kungoti tinge tichienda zvedu kunofurwa nemhepo. In the end I know kuti ikoko kunyangwe tiri panzvimbo yekuti tinenge tingoriwo mukasango but kasiri kasango kaya kanenge kari kahombe zvekutoti munee muchitoona motikari dzichitopfuura kungava kuri kutara. Murume uya wandinenge ndiinaye I will try as much as I can kuti ndinge ndichimunyengerera kuti tiite bonde musango. That is the other reason why I end up mukoma ndichichita murume wangu. Ndiri kutotsvakawo rubatsiro because hapana pandingazomboudza murume wangu kuti ngatimbobudai panze kuti tinge tichiita bonde. And izvi ndo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichiita murume wangu because the only way for me kuti ndinge ndichiita this outdoor sex hunge kana ndiine boyfriend as in mukoma munhu anokwanisa
tinokwanisa kungoya usiku pamba, because pamba patigere mukoma tinogara marooms aya akaita midhadhadha. Saka ndine nguva dzekuti paya pandinoona kuti murume wangu anenge ari so focused zvake achiona TV, ndinobva ndazomuudza kuti regai ndimbonosuka panze, kana kuti ndinogara zvangu ndangonyika zvihembe zvangu zviya zvefake. Then ndinoti kana ndanyika hembe dzangu idzodzo, then murume wangu ndinomuziva kuti munhu asingafarire kutumwa. Saka once kana ndikangomuudza kuti ndiri kukumbirawo kuti munge muchienda kunondiburitsirawo hembe dzangu idzo dzandasiya musink, because pamba patinogara tine sink iri panze, and I know kuti kana ndikagara ndangomuudza kuti ndiri kukumbirawo kuti munge muchienda kunondiburitsira hembe dzandanyika panze, anobva apopota zviya zvekuti anobva ati endai mega. Kana akangogara ati endai mega, ndinozama as if ndinomunyengerera kuti ange achienda kuti ange achindiperekedza, but yese iyi mukoma inenge ingori fallacy, because already ndinenge ndatokommunicata zvangu nechikomba changu. Chikomba ichi mukoma chinenge chatogara chapinda muyard medu. Saka yard yedu zvairi mukoma ndezvekuti, saka pakati petoilet yedu iyoyo nejirawo pane kamwe kamukoto, so kamukoto aka kakangoita kadiki diki. Then ndinoti kana ndapinza chikomba ndinobva ndachiudza kuti chinge chichienda kunohwanda pakati pekamukoto ikako karipo pakati petoilet yedu nejirawo. Then paya ndinozoti kana ndanyukura hembe dzangu ndobva ndazoenda zvangu kuwaya, then ndinoti kana ndagadzika washing basket rangu paside newaya ndobva ndaita sekunge ndikuda kupinda zvangu mutoilet. Paya patinenge ndiri mutoilet ndinobva ndazotopinza chikomba changu. Sometimes I can even pretend as if I am bathing, kana kuri kunzi chikomba chiya chinenge charova damba refu. Tinozoti paya patinenge tapedza ndobva ndazogeza zvangu ndoyanika hembe dzangu ndobva ndazodzokera mumba. Then iye murume wangu mukoma, kubva zvandakaita zvinhu zvose izvi handina kana kumbogara ndamubatira mishonga, asi handizivi kuti iyewo sikarudzi yangu yakaita sei, isingaguti isinganeti. Ende chinondinetsa ndechekuti nevarume vose ava vandinodanana navo ndinogara ndichingonzwa vamwe vanhu vachiti murume wako hanzi anozvinzwa kana kuri kunzi ukasangana neumwe murume iye anokwanisa kuzvinzwa kuti mukadzi wangu abva mukuita bonde. Asi chinondinetsa handizivi kuti kudziya kwemuviri wangu here kana kuti chii, because kunyangwe kana ndabva mukuita bonde neumwe munhurume, dzimwe nguva inini nemurume wangu tinokwanisa kuzotoita 2 kana kuti 3 times. Iye hapana kana chaanombonzwa, because tinokwanisa kuti kana taita 2 kana kuti 3 times idzodzo iye anobva andiudza kuti tiri kufanira kuti tinge tichiitawo 1 week kana kuti 2 weeks tichimbozorora sezvo tinenge tagutsana. Iyewo ndozvaanenge achifunga kuti pose paya patinenge taita 2 kana kuti 3 rounds tanyatsokushanda anenge andigutsa. But iye zvaasingazivi mukoma ndezvekuti pawiki iro raanenge achiti tinenge takazorora, inini mukoma ndo pandinenge nditori busy. Dzimwe nguva nekunyara ndinokwanisa kuzoti paya patinenge tava kuda kunopedza wiki ndobva ndazoramba kuti ndinge ndichisangana nezvikomba zvangu out of respect, kuti hapana pandingati ndapedza wiki rose ndichingosangana nezvikomba zvangu. Then on the day randinoziva kuti murume wangu nhasi chete anenge achida kuti ange achindiruma muchochororo, inini ndobva ndazosangana nezvikomba. Mukoma, I can't even control my body. Back in the past mukoma ndakazototanga kuenda kubhawa mushure mekunge ndanzwa kuti nyama dzangu mukoma hadzisi kana kumbogutsikana. Saka ndakati ndatadza kunyora form 4 yangu, then ivo baba vangu vakabva vazonditora ndokubva vazondiendesa kumba kwavatete vangu avo vainge vachigara kumabvuku pavainge vasati vafa. Asi ndakazoti ndatanga kugara kumba kwavatete ndakabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvichiitwa ipapo vainge vachingorarama kamwe kaupenyu mukoma kakangoita kaupenyu kechirungurungu. So ende kana nene mukoma I think kuti kaupenyu ako kandakasvika ndikatanga kurarama pandainge ndava kugara natete vangu vekumabvuku, kaupenyu ikako zvimwe kuda ndiko kakazotondikanganisa, because vatete vangu
vangu ava vaisambokontrola vana vavo, ende pamba pavatete mukoma paitosvika zvikomba zvevana vavo, ende vana vatete vangu vose vainge vaine masperums avo. Saka sometimes vana vatete vangu vaikwanisa kuti kana vakaenda kutown nevakomana vavo, like zviya zvekuenda kuma outings, vaizoti paya pavanenge vachidzoka vaitoona munhu achitodzoka nechikomba chake, ende tete vaigara vatotiudza kuti nhasi kubika kupedza nguva, because vanhu ava vaenda kutown ndinozviziva kuti kutown ikoko havambofi vakati kanganwa, vanotouya nechikafu chete. Ende zveshuwa mukoma waizototi paya sometimes late in the night makatovamirira mobva matoona vanhu vachiuya vakazadza maplastic bags nematakeaways, tobva tazototanga kutodya as a family. Zviya zvinongoita varungu mukoma zvekuti mwana musikana anotouyawo nevakomana vake, then vana vakomana, then vana vatete vakomana ivowo vainge vachitouyawo nevasikana vavo. Zviya zvekutoti hanzvadzisikana inenge yakarara nemukomana wayo musperum mayo, then hanzvadzi komana nayowo inenge yakarara nemusikana wayo mukoma. Zviya zvekutoti taitoziva kutoti vanhu ava mumarooms mavo hapana pavangatadza kuita bonde. Saka neniwo mukoma ndakabva ndazotanga kuitawo chijairira. Zvino chijairira chandakazoita ndechekuti semunhuwo ainge achinyara kuti hapana pandingambounza zvikomba zvangu pamba pavatete, because mukoma handizivi kuti ndakagara ndagadzirwa ndichiri mudiki here, because kungosvika kwangu munzvimbo varume vanoita kuzara pandiri zvekuti dzimwe nguva ndinozotosvika pakutya chaiko. Pane this other confession yandakambonzwa, umwe mukadzi uyo ainge achikonfesa iye achiti kana akangogara apinda mumotikari memunhu iye anozototanga kutotya kuti zvimwe kuda murume uya anenge amupa lift anokwanisa kuzotoguma amubata chibharo, because munhu anenge achingomutarisa. Izvi ndo zvinoitika kwandiri mukoma. Handizivi kuti pane mishonga here yakatemererwa pandiri, because even my husband munhu wekuti anogara achingondibvunza kuti ko why is it ndisingakwanisi kuneta kana kufinhiwa newe, because mukoma kungopinda mujira chete nemurume wangu ndinotonzwa kuti zvino sabhuku vanenge vashatirwa, ende vanoshatirwa each and every day. Ende iye murume wangu kana ndikamubvunza kuti ko makore ose awa atagara tose hamukwanisi here kungozvidzora, iye anobva ati kana ndikangokutarisa so ndinobva ndanzwa ropa rangu richimhanya-mhanya. Ende izvi zvandinoudzwa nemurume wangu ndo zvinhu zvandinongoudzwa nezvikomba zvangu kana kuti nevarume vandinenge ndangosangana navo mukufamba. Unotonzwa murume ava kutoita zviya zvekutokumanikidza kuti kana uri kufungidzira kuti ndaperera pauri, uya undibate uzvinzwire wega, ufile kuti nhengo yangu yakamira sei. Mukoma kana kuri kunzi munenge muriwo panzvimbo paya pekuti unokwanisa kumufila, unonzwa zinhu racho rakaita kuita danda. Ende izvi mukoma zvinoitika kuvarume vose vandinodanana navo, as if inini mukoma ndine mushonga wekumisa nhengo dzevarume. Saka ndakati ndangosvika kumabvuku ikoko, varume vemuraini nevamwe varume vandainge ndichingosangana navo vaita kuwira pandiri, zviya zvekuita competition. Mazuva andakasvika pamba pavatete paidyiwa mukoma, noti zviya zvekutamba, because umwewo ndiye aiuya akabata huku mabroiler aya, mazibroiler mazihombe. Umwewo ndiye aitouya kana ne2 crates dzemadrinks mukoma, paidyiwa zvekuti takatoita nguva tisingambotenge, because pane vamwe baba avo vainge vachindida ende kutondida zvechokwadi. Saka baba ava vaimeka sure kuti makuseni ega vaigara vatoudza umwe mwana wavatete vangu kuti tinofanira kuti tinge tichienda kunotora chingwa patakshop yeshamwari yavo. Saka breakfast yataidya ipapo mukoma yainge iri breakfast yemhando yepamusoro. Ndo pandakazotanga kuenda kubhawa mukoma, nekuda kwekuti zvimwe zvikomba zvangu ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichiuyawo nazvo
pamba sezvainge zvichiita vana vatete. Then ndiri kubhawa ikoko ndo pandakabva ndazosangana nemurume wangu, but murume wangu handina kusangana naye mubhawa as such. Ndakatongosanganawo naye mutown. Pane zvandainge ndatumwa natete kuti ndinge ndichienda kunotenga kumbare uko. Ndakati ndiri kumbare ikoko, murume wangu ndopa akabva azondikumbira namba dzangu. Mukoma kubva ipapo pavarume vose vakandipfimba, ndingangoti murume wangu ndiye munhu wandakatanga nekunyima phone number, but akabva azoramba achingondinetsa kusvika ndazomupa phone number, ende akatora nguva achingondinyenga, ende inini ndainge ndichingomuramba. Handiziviwo why ndainge ndichimuramba, but iye mukutaura kwake ndo zvaanogara achingondiudza kuti the reason why I find you so attractive, it is because paya pandainge ndichikupfimba wakanditorera nguva, ende zvakandirwadza, zvakandiremera kuti iwewe unge uchizondida. But whenever my husband paanondiudza mashoko awa, I feel so sorry for him, because kunyangwe ipapo paakandimanikidza kuti ange achindiperekedza kumakombi, akanditakurira zvacho izvo zvandainge ndatumwa natete kuti ndinge ndichienda kunotenga kumbare. What he didn't know is that mutown pane vamwe baba avo vainge vakatondimirira kuti vange vachinditora kuti vange vachienda neni kumba kwavo, because vakandiudza kuti mukadzi wavo ainge abuda, saka there was no time for us kuti titange tambotsvaka somewhere to go, taifanira kungoenda kumba kwavo. Sezvo baba ava vainge vachigara close to mabvuku, saka taifanira kumbotanga tapfuura nekumba kwavo toita zvatinoita, then vobva vazonondidropa kumba kwavatete kumabvuku. But this thing, when my husband was proposing love to me, zvose izvozvo he had no clue about it. Mukoma, zisecret iri randakachengetedza mumwoyo mangu, zisecret rekuti kana iye murume wangu kana akazviziva anodzokera kuICU kupinda mukoma chaimo. But I try as much kuti ndisamudheerera, kunyangwe zvangu ndichimuhurira mukoma, kunyangwe zvangu ndichimuhurira, but I try as much kuti ndimupe respect. Atoriwo nenguva dzekuti unotomuona achitopopota, but nechemumwoyo ndine ndichingoti baba dai yaiziva kuti munhu wairi kupopotera don't guy zvaro. But at the end of the day I just give him that respect yekuti paakandipfimba iyewo nekudawo kwezera rangu akabva ati handidi kuti ndinge ndichirara newe ndisati ndakubvisira something. So I just respect him for that, kuti pavarume vose vandakadanana navo, this man of mine ndiye akaitawo zvivindi zvekuti ange achizondiroora. Hey, tisadaro veduwe vedare. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zveveduwe. Hanzi murume wangu paanenge achindituka kana kuti paanenge achipopota achizviidza baba, hanzi nechemumwoyo ndinongoti tarirai baba ava. Zvakangoma zveveduwe vedare. Ndo message yandanga ndakakubatirai. Kana kuri kunzi munenge muine mastories enyu amuinawo, aiwa uyai nawo pano atisarudzi. Just come and give us your confession, nekuda kwekuti confession yako inokwanisawo kutobatsira umwe munhu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.